pane chitiko chinosekesa chanakidza chatoona kuti aiwa kwaipisa kuSADC summit tinoona opposition yanga yakanga kadira takunyasa kuziva kuti ndeipi inonzi opposition kana kuti ndeipi inonzi opposition iri infiltrated. The legitimate opposition vanonesa kuiziva nevakomana vari under the ruling party ZANU-PF vakuzikamwa sana mena mashoko anonakidza abuda chitoko pana kuti bo subscribe like or turn on the bell icon. Tona kuti aiwa pa Techmark TV vakomana vanobuda nyora chiti and it's better to get false hope from Chamisa than to follow these four says Zimbabweans. Panapa pane picture rutendera pa social media ratiri kuona kuti aiwa sepicture ramuri kuona video vari kuti zviri nani hedu tifollowe mafalse hopes anobva kuna Chamisa pane kuteerera vakomana 4 vakagara vari line vakomana vanozviti ndovakomana opposition but vanozoonekwa vari muZANU-PF works. Hapana zuva rimwe chete ravanoonekwa vachitaura zvinhu zviri against the ruling party zvatakuziva kuti aiwa these guys they are just a project yeZANU-PF. Muri kuona vana madhuku vana Chabangu nana Monzora vakomana vakanga vakagara aiwa varimo musummit vari in support of team nangagwa nechampionship wake. Pane mapictures akawandisa kwazvo anotenderera ationa vakomana ava aiwa vaivemo vakanga vakagara vachisapota aiwa mutungamiri wenyika neillegitimate wake. Munoona vana Monzora avo, munoona vana Sengezo Chabangu nana Madhuku, they really enjoyed this event nokuti vanozivikanwa kuti vakomana ava ndo vari kuita kuti ndo vari kukurudzira kuti the regime irambe iri in power, ndo vari kuisapota. Dai kwakusiri kwavo, dai kwakusiri kuda kwavo tingadai aiwa nyika yeZimbabwe takawana change muparliament. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa tichiona kuti aiwa the true legitimate opposition yakuzikamwa. Chamisa ari credible ava kuzikamwa unoda kuti is not involved mune zvinhu zvakadai. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu aiwa musangano subscribe or like tinotona on the bell icon.